Okay, Maria Zimbabwe. Starting tomorrow, Monday, March 30, 2026, the Parliament of Zimbabwe is launching a nationwide public hearings regarding the Constitution of Zimbabwe Amendment number 3 bill. So, in this video, my slides amuri kuonawo ari kubudisa mavenues ese nemadates ari kuitwa zvinhu kwazviri kuitwa and pane vari kukurudzira kuti no muri yezimbabwe go out there, be heard, monoisa mapoints enyu vanenge vachitiwo no bill iri hatitombokangamwai nezvokuti ripfuure riri kutoda referendum because zvariri kutsvaga kuchinja zvakatosungwa nemutemo kunzi panotodiwa referendum ipapapo. So these consultations are significant as they cover proposed changes to the country's governance and electoral structures, including a debated proposal to adjust election cycles to every 7 years. So these hearings are scheduled for March 30 to April 2. So it's just a 3-4 days thing. Parliament has deployed 4 teams A, B, C, and D to cover different provinces simultaneously. And nzvimbo dzacho netime ndo zvamuri kuona maphotos amuri kuona maslides amuri kuona. So maslides ese tichamatarisa until the video yapera. So make sure waona video yese kuti uone kuti kwenyu zviri kusvika rini. Zvichaitika rini. So pane an issue that has been sezvamuri kuona kuti slide atinawo abva ku-the CDF, the Constitutional Defenders Forum. So vane statement ravaissue vachiudza vanhu izvo zvizvi zvokuti Mangwana. So vari kuti ivo call to action. Public hearings on the Constitutional Amendment number 3 bill begin tomorrow, 30 March 2023 across 30 March 2026 vatokanganisa kutaura zva 2026 across Zimbabwe. And the Constitution Defenders Forum calls on all Zimbabweans to show up, stand up, and make their voices heard. Wherever you are, walk to your nearest public hearing center, attached ndo amuri kuona, and participate in this critical national process while we maintain our serious reservations about the unfair and inadequate nature of these hearings. So ndo panenge vakukomplaina nenyaya yekuti kubva zvakatanga chinhu ichi ZANU-PF have been able to do my meetings freely vachispreada ideology yavo, but isusu tanga tichizama kuita the same thing. tinana biti tinana anganani vakasungwa vakazopiwa maorders ekuti vasataura vasaita sei. Handiti so ndo pavari kuti isusu though we maintain our serious reservations about the unfair and inadequate nature of these hearings, we are determined to ensure that the voice of the people is placed firmly on record. The Constitution Defenders Forum will participate for the public record and posterity to build a clear and undeniable case before the people of Zimbabwe to defend the Constitution through active civic engagement. Vapedza the Constitutional Defenders Forum vapedza muri Zimbabwe. So bora right now razokandwa kupublic yeru ba Mangwana chakachaya. Maybe umwe uri kutoona video nhasi musi wa30 atova Mangwana acho atachitaura nezvavo chakachaya nhasi. Public debates have started. So let's maintain peace, but also let's be heard, let's be loud and heard, and make sure the main important thing is that chinhu ichi bhiri rufanira kuenda ku referendum, because already zvariri kukumbira kuita first kuwedzera term yapresident makore pari kuda referendum, kuti president aripo uyu abenefite pari kuda futi imwe referendum, and kutiwo ubvise kutorera vanhu their right to elect the president directly, because hakuna chinonzi kuti if you take the people's right to elect watoende vakuopposite yeconstitution. Toso tiruziva zvakanyorwa muconstitution about every every Zimbabwean ane 18 years and above has got the right to vote in all elections,
elections. Ipapapo, presidential election is an election. So if you take that away from the people, you actually have to go through a referendum because constitution yakatozviramba kudhara. So ndo zviri kutaurwa zvichikurudzirwa nevari kuoposawo amendment bill. Vari kuti ivo amendment bill iri riri bo vanenge vachitaura yavanoti ivo stability, hanzi stability kuti hatina mavhotsi atiri kuinda because panguva yemavhotsi zvinotora mari yakawanda zvisingambobviri. Vari kuti ivo development. So vari kuti ivo vakatarisa road yavari kuona yakavakwa, vakaona futi imwe road, vakaona parliament building, vakaona Manize steel plant, vobva vati aiwa government iripo iri kuita zvakanaka, regai rambe iripo. Vamwewo vanonga vachiramba izvonanga vachi no, government iripo kana inga iri government iri kuita zvakanaka, then kubva kwemunhu 1 president kana kuti 2 3 vamwe haisi problem kana government nema-institutions ayo zviri strong, hapana problem. Unongouya achingoita take over pama-institutions agara achishanda, zvinhu zvotoenda kumberi. Nyika dzakaita sana America dzitori nemari refusa pasi rose, asi president wadzo unongogara 4 years chete. Maprojects anongosara achipedziswa nevamwe, hapana chashamisa apa. Ende mari yedu iri muhumwe vanenge vachiti haina kumbogara yawedzera. Uri teacher, uri purisa, uri soja, mari ichingori iyo same. Hatina change yataona kuti tibudikire tichiti constitutional bill iri riri bo. So ndo zviri kuitika, it's a discussion, it's a debate. Handiti vamwe vari kubudikira vakadai so vana Temba Mliswa vachizama kupushawo neside ravo, but also at the same time Temba Mliswa have condemned what have already happened. Kuti pakambo tositoziva kuti mwana waMugenzwangirayo kuNorton, MP wekuNorton aida kuholda a public meeting yake nevanhu achitaura nevanhu pamusoro peiyo constitutional amendment. Mapurisa akamisa, saka izvo zvaitokondema kuti no, zvinhu zviri wrong nana Temba Mliswa. So ukaona even vanhu veZANU-PF vakutoona kuti izvi akuitwa apa hazvisi boka. It's a good sign. It's a very good sign yekuti we are progressing, the people are winning, democracy is winning, justice is winning. So muri yeZimbabwe muripo panapa the Mtapa Times, sezvamunongoziva kuti ma-important updates ese zvawo hapana yaunomisa. So mazvinzvira imi kuti mangwana kubva musi wa30 March Monday 30 March ma-public consultations ari kutanga, ende nzvimbo ndo dzamaona idzo. And also unokwasa kuinda ku-Constitution Defenders Forum account pa-X wosecha woiwana, and then wozvionera nzvimbo idzi directly from there, the pictures they posted there, kuti usakanganisika, usava usingazivi kuti uri kufanira kuinda kupi zvichinda nokuti uri kugara kupi. So if you are not subscribed, please make sure you are part of the family, or subscriber. Stay blessed.